Right, nyaya iri pakati paItemized murambo yacho. Kubaba vari vakabuda muZimbabwe. Vabuda muZimbabwe. Tapiwa madumbu. Kuwasha ndinoda pfuma yangu. Iyo nyaya iri mudare. Pamusoro mambo, pamusoro makurukota ndivose vakateerera. Tiri kukumbirawo mumang'ari kuti utsanangure nhau yenyu ipinde mudare tinzwe. Kuita zvimwe mudare. Pamusoro yedare. Ndo ndakamhangarira Everin Mandombo. Ndakamhangarira Nyaya kuti vakauya. Makamhangarirani? Everin Mandombo. Ndo ndakamhangarira ndiye akatora mwana mumaoko mangu. Mbomire. Ko ndi upi? Ivo vakazopa mwana wa mwana inini akatora mwana mumaoko mangu ndamai vake. Matsumudzwa naye. Amuzumbawa kamuno. Koi mimi someone renyeru. Yene sabani si. At bepa. Ah, bonyare. Ainza samani zindenya ndimi. Samba yakanyeswa nani mupolisi. Ini pandikanoreporta ndakaripota tichiti Everin saka apa ndatoka ndochinzwa kuti tapiwa ndiyari mudare akatora mwana ndiwa ndikamhangarira. Yakaitswa nakajareka. Vajareka tsanangurire. Makamhangarira Evelyn. Everin ndiyo ndikamhangarira akanoti pakutora mwana kwakaita akanditi zvese unoturira ini mwana wangu haashandi. Ndo zvakaitika. Noti pakutora mwana kwakaita akati nini mwana wangu haashandi. Chamunoda munoona ini. Saka ndakaona kana ndikamhangarira mukwasha haashandi semuromo kandodzama yacho kuti mwana ndini ndatora. Zvese zvinodiwa ndini ndinobata. Kuvacharika muruti murume chendoi saka ngoyo kudaro chikwirira mai vake nyaya asi nyaya ndiyepfuma saka manje mukwirira mwe mukadzi kuti akupe pfuma ivo ndo vakandiudza nemuromo wavo mukwirira mwe mukadzi kuti akupe pfuma kwete munotokwirirana ndokwirira mukuwasha ikaka ndopane nyaya saka ndizvozvo mukuwasha kana achizotaura namai vake kuti awedzerwe pfuma nyaya yekuba kwavo mimi munhu akatora mwana wenyu anogara nemwana wenyu ndamai here kana kuti mukuwasha amai ndo vakatora mwana. Aiwa. Amai ndo vanobereka mwana here nemunhingi neni. Zvakaitika ndezvekuti pamusoro vedare. Ngeti ngenda kushorai. Zvakaitika ndezvekuti amai apa vakatora mwana pane utsotsi hwakangoitika. Saka vauya ivo vakabva vati inini seri zvinodadiwa unoona ini. Noda kuti mwana wangu ndakwanise ini ndinokwanisa kuwana kushanda. Ndobva ndawana ndichibhadhara. Semunhu ndinoda mwana wako. Alright, zvakadaka. Whatever zvakaitika mubackground umu. Uyu ndio mukwasha wenyu. Totenda. Saka munoreva pfuma kupi? Kumkwasha. Right, handiremberi. Totenda ipapo. Saka ndokumbirawo pfuma yangu kubva kumukwasha wangu. Mwana wangu akatorwa 2022. Atorwa kudaro. Aenda kumba akanogara kuchiweshi. Kwaari kutaura kundo kwakamutisa vanogara. Agara anofunga pakazoya sadombo. Avabisa mari inoitayo $80 achinzi ndotsvagira ikuno. Pabuda tsvagira ikuno paya pakazobata pamuiri kwabva kwasununguka mwana. Asati asununguka kwakabva kwasera akati ndine chichemo chokuti handina zvakakwana. Ndoda kubatsirana kuona muroora uyu semunhu akazvitakura ndikati hazvina kuipa ndakabva ndagamuchira kudaro. Muroora akazosununguka mwana ane gore 8 years gore ne 9 months
hapana chakauya kusvikira nawo. Kubva jira negumbeza mbudzi dzemasungiro hapana chandakapiwa. Saka ndaikumbirawo kuti ndiwanawo pfuma yangu ndiri muno muwakuru pasina kupopotana. Mapedza. Right, mumangariro. Wanzwa zvatsanangurwa nomumangari. Wazvinzwa? Ndati wazvinzwa here? Right, ambuya vari kutiwo ndikudawo pfuma yangu. Kuti uri kudi nazvo? Pamusoro imamo nemueswatere. Hongu ndiri nawe pfuma ndokwanisa kutsvagawo mbichana nepadiki pandokwanisa kuwanawo napo kusvika ndakwanisa kubhadhara. Asi chakanoitika ndaigara nemudzimai wangu. Hatina kubvira tambotukana kana kushupana kana kudini. Asi chakanoitika musi wa31 December. Mudzimai akati ada kuya kuholiday kumba kwavo. Ndabva ndatomuperekedza nemotikari yasisi yepateni yekumba kwedu. Ndakatomupa nemari yebhasi yakakwirisa kuya kuholiday kumba kwavo. Asi azoya kumba kwavo kwacho akatara kuti mari yakwirisa kuya kumba kwavo aita mari icho ndiyo ndakamupa. Andazouyawo kumazuve kwacho ndauya ikoko ndakatanga kuona sekuru hanzvadzi ava akabva vanditi iwo usazochema mangwana uchinzwa kuti mukadzi wako aroorwa nemurume mombe. Ndakati ko pakuti zvakanziwa aroorwa nechi? Aroorwa nemurume? Nemurume anofudza mombe. Nemurume anofudza mombe? Alright. Ndakati ko yendawa zvakanzi nekuti ukati ngakuchengetere mwana. Ndakati ko ndachengetera mwana papi ko inini mukadzi anakuda ndambomutsiva. Ndabva ndazobvunzawo mudzimai wangu pandakasangana naye ikoko kumazuve ikoko. Akabva anditi inini pakutanga pacho ndakasvika kumba kwaambuya vangu vachiudza mwana wavo vachiti ungadanani nayeyo pakudii anokupei. Haana chaanokupa iwo wakamboendere chiiko. Inini kubva ipapo vedu vakasangana nini kana munzira vaigona kutanga kungonituka kana zvinyanzi ndisina kana kutaura kana chakaipa kana kudii ndaingotukwa. Pamwe pacho mudzimai anambobvira ndakambomudzinga kana kumutuka kana kudii. Pamwe pacho ka daizvizva ndandisingadi mukadzi kubva pekutanga ndakambomubata nemameseji ewhatsapp vachisenderana nengo nemwe mukomana anonzi Tinashe mafoni pawhatsapp. But handina kana chandakamutora nguva zhinji pacho ndini ndaitobhlemewa ndakamubvunza aiti anodanwa mushonga. Akafonera mai vacho vaibva vatanga kutuka futi zvinyanzi vachituka ini. Kusvika vazouya vazonomangara kunenge kudai vakati nekuti munin'ina wangu wandakasiyira inini wa2003 akangorwara zuva rimwe chete anga akatenga mota ndayakatenga futi stendi kwatogara kumba. Vakashedzera kuti twese twamungutaura turiko kumba kwenyu takunotututa twese ukuenderai kwamama ndokuya kwavakazoita kunoko vachizoripo. Wati mudzimai akaenda muna December gore rapera? 31 December gore rapera. Kusvika izvozvo waona mudzimai akatoroorwa. Ari pana here mudzimai? Uya tuno mukadzi uya kuno. Usiyai mwana ikoko. Uya uko. Wakarorwa? Wanengu yakadiwa bva kumurume? Ko uchiri kuite kumba? Nditori kubasa. Wakanzi nani usenzi? Bani. Azi? Anza hapana. Alright. Kumurume uri kuti ari kuachirwa nani? Kumurume ndakabva nekuti aindudza mashaka kuti nyanzi ndaka. Uri kuti ari kuachirwa nani? Hakuwa bani.
Samurumo korumuda. Zvino 11 months. Usiri kwaru. Urudi kona imwana. Amero kwenda ubasa ndikona kumtana kumtenga usiku lezvine. Zvatadza kutengerwa naye baba womunhu tengera mwana uyu. Akona marano kubhedhi yangu yembani. Anokudati maranda chanda ndiyangu yembani. Mari yechi? Mari yangu yembani. Yembanje. Mara sipo korona sipo tengwa mama ndo itotenga. Inyazomira zvakanaka nyazomisa mhanyi. Zvino ndeyangu yekutengesa mbanje here kana kuti Tenga mbanje. yekutenga mbanje. Yekuti yapute. Ukuthi yapute. Saka toputa. Pamusoro. Mira zvako. Saka baba 11 months pa ugara pa akamboyere kumba kwenyu. Kati akambokutsvaga. Bwana brand track. Kuiwa kama watsvagwa here sabo mwana pa 11 months. Andinambo watsvaga. Koita niko watsvagwa sabo mwana kuti naye baba mwana arwara musoro nhasana kurara zvakanaka bhiya miri. Konzo kuti watsvaga eno dzingandisi murume wako munako murume wako ndimama nekuti ndiwakakutora. Iwe wakatorwaona amai. Ayo. Vaikutora uchitoite sei? Vakantora chitambidza ndinoona vamuti vese saka pandakasvika iye ndikandikarara nayo. Utudi kwenyaya ikweyo. Natsejekesa natsebudisa pachena tinzi. Amai bombe yatizmu. Amai munhu ndio amai veuyu mukomana uyu ndevapi? Uyatizwa amai. Garai pabhenji apa. Amai, uyu mwana wenyu. Itai hongu kwete imene. Mwana wenyu ndiwe chingani? Ndiwe kutanga. Itai hongu kwete imene. Ko makaita sei mwana uyu? Musikana pamusoro imambo. Musikana uyu nemukomana vanga vachitaurirana. Vachitaurirana nemwana wangu musikana. Vakanga vaonana kupi? Vagara vaidanana. Vachionana kubva pataigara tese kumazuva. Alright. Murume wangu asati ashandisa ndaona stendi kuchikweshi. Vana vaidanana. Inini kubva murume wangu ashaya ndakatsvagirwa stendi kuchikweshi nemwana wangu wenumber 2. Saka ndadzoka kumazuva ndokwandinoshavira. Pandaiuya kuzoshava muroora akauya kumba ndobvati ndanzwa kuti mauya mushure mekuti ava nemukomana vaitaura vese pafoni zvamauya mama inini ndoda kuenda kuchiweshi asi kuti ndiende kuchiweshi amai havandibvumiri imi michitaurai kuti ndoda kuenda unoona shamwari dzangu zvechokwadi ndobva ndaita sekudaro ndobva ndatsanangurira mumwe wangu musikana hanzi aroda unoona vamwe wake kuchiweshi. Musikana ndobvatonditi fonai mufonere mukomana ndikati bapure tapiwa agara ari kuya kunoku mazuva yaishanda kuterikosi tapiwa ari kuya kunoku ane mubhedha waroda kutakura uroda kuenda kumusha ndichitotakura zvinhu zvangu. Tapiwa ndiye uyu achibva nawo kumazuva. Achibva nazvo kumazuva tichitama tichitakura zvinhu tichiendesa kumusha taichitakura zvishoma nezvishoma nemota iyo yakatengwa nemuchakabva ari kutaurwa. Saka ndobvatadii ndikati ari kuuya kunoku ndobva aenda ndofunga akatouya 3 times achibva kumba kwawo achiuya kumba kwandaigara mama ndatotiza ndauya fonerai utapiwa kuti ari kuuya here ndikati agara ari kutouya nokuti ndine zvinhu zvandoda kuti atakure zviende kumba. Ndobva aenda zvechiwa kuseni ndobva atonditi mama kuti ndienda havandibvumiri nenhau yekuti kune mwana wasisi waari kugara naye mwana wasisi wake varipo vari apa. Saka ndikati ndichataura navo zveshuwa ndobva ndavaudza sere wangu ndobva nditi zvoni kuti inini uyu aendi
ndine mwana denda wana chikafu ndaigona kuita sei kuenda naye kubasa ndobva ndati zvisinganetse zviri zvechikafu hapana chinonetsa uyu ndopashanda udheri kose ndobva touya ndobva tonotenga raisi ne2 kg yeshuga ndobva aendesa musikana akatirongedza bhegi rake akauya ndikatonokumbira huni panetsi tikarongedza huni dzedu mumota ndobva watakura zvinhu ndobva wadi ndobva vaenda ndobva mabva kumazuva muchienda kuchiweshi avachitoenda kuchiweshi ii ndakatosara kubasa vakabva vaenda vakabva vaenda apa vaenda kumba nhau ikasara ikabuda kuti atizisa imimi zvamukanga muchirega vachienda kumba maiti zvinokuita sei kumberi vanhu vavagara vanga vachidanana kasi maida kuti zviita sei maziva kuti vana vanodanana maida kuti zviita sei kumberi ina hapana zvandaikwanisa kuita ai kaka ndati maida kuti zviita sei vana ava vato saka imi maito ndakagamuchira muroora mambo muroora ndakagamuchira saka imi maito kuchidzira maito makaisa zvikwanisiro zvokuti vagone kuenda kunoonana kumberi ivo vagara vanga vachionana kudhara varidzi vagara vaitoonana kudhara vagara vaitoonana kudhara ini panguva iyoyo angani makore mangano tapiwa angane 22 kuuyu musikana 17 wangane 17 izvo zvino makore mangano 19 okay all right saka imi makati muroora auya musha ndakagamuchira ndagamuchira muroora ndofunga muroora vachigara kumba kadhi remurume wangu inini raigara nemuroora ndofunga nhau ichibuda ndakati inini muroora ndomuda nekuda kwokurwadziwa nemumwe anga aparara sina tsananguro akasira uyu ndizvezvi mwanangu oti achikwanisa 18 yesi ndobva ngoti musoro nekuenda so aizvozvo basa izvo tona kuenda panava vakanga vari pachikoro here pavakanga vachidanana vanga vachiri pachikoro iwewe wakafambira here musikana kuti amudanane musikana wakafambirawo chii chakaitika nandisori kubasa aingonyora mameseji ndichiranga pandakazouya kubasa ndichiti yange iri off ndopa akanditakuva ndepakati ndopa akaenda nenutuwesi andori kubasa achikutakura achiti chiiwo wakatakura uchiti kudii mama ndowakati anzi andinoona shamwari dzako dzikukuda utuwesi mama vapi udzoke iwe wanga une shamwari dzako kuchiweshi here hanzvadzi dzava ndo dzandaitamba nadzo saka wasvika kuchiwesha ukabva waita sei vana vasvika nchirara navo vasisi wavo vese dhera kuti vanamborara pamba vakaita sekuiki vasingarare pamba tirara tiitu verera kwame mukoro ampikisana mutaura kuno iwe wakambozvibvunza here kuti kotakura tese munomu kwezvafamba sei haunai wakatozvifariroka imimi orati imimi ava anenge amukurunga wenyama vataura kuti imimi makataura kuti chese chamunenge muchida pakubvesa kwepfuma ndimunoona imimi ndimunoningirika sei makadaro handina kutaura izvozvo mama asi nhau yakaitika ndeyekuti seri vakanetsana nemunin'ina wangu uyu akagara apo vanetsana kudaro vakaendesa mwana uyu kune munin'ina wangu indiri kubasa mwana uyu anzi anga azvinyangadza ndobva achemera mai vake kudaro mai uyu ndopa akabva atichi aenda sere ndopa wakauya ndobva washedza munin'ina wangu zvikanzi iwewe ndauya uya titauri ndobva waenda pasaiti ndobva wakutaura zvichinzi zvamaita sere handakufara nazvo mawinza mwana yaakazvinyangadza sei musina kumubvisa zvikanzi nemunin'ina wangu sori handina kuzviziva kuti mwana ndo zvaaita ava ndobva wadii ndobva waramba wachitaura seri munin'ina ndopa akabvunza kuti seri munenge mune nyaya yenyu inga ndakumbira sori wani kuti handakuzviona
Saka semuri kuramba muchitaura zvikanzi hakusi kutanga nokuti nyaya yagara inongoitika. Kana amai mukoma wenyu ndo zvaanoita akatora mwana nomudzosa ane tsvina. Ndopa wakabva watanga kutukwanidzana. Vakatopopotedzana indiri kubasa. Ndichisvika ndopa ndakanzoti vanhu vachiti koyo uturanzwa uchitukwa. Kurumidzai kusvika panyaya yekuti sei makati imimi kana makuda pfuma munoona imimi. Alright. Kwese uko hakuna basa. Alright. Ndopa vakatanga kutukana vachipopotedzana kudaro ndopa vakati twamuri kuvhaira nato twese ndiri kuya kuzotora. Ina handina pandakambwati uyai muone inini ndindokupai pfuma. Ndopa vakati zvese zvamukuvhaira nazvo kamota kamukuvhaira nako kari kuchwesha nezvese zviriko ndoda nokukwirirai dare zvese ndikuya zosvitsvaira. Handina kubva ndadaira munin'ina ndo pakati mimi muri kuchema pfuma. Nezvakwana. Alright. Aha. Ko imimi uyu ndanzwa achinzi murume wake arutaura kuti akatororwa akatotorwa nemumwe murume. Ichokwadi? Hana mbororo andienda kubasa ine murume wandinogara nayewo asi baba wavo. Saka ega ndokuona kuti mari yanga isingamubhalansiri pakati mama. Ndoenda basa anotoshanda tiriko kumazuva asi kana kuHarare. Munhu anoshandira yakavhata sinzi mwana wake pamukutani gorisamo. Haana hake pressure inokuti ndine twangu tuvana anoya akachisara nato. Ndopakangoendawo kubasa adotoenda kubasa ndotogara kubasa ipo mwana ndinochinja ndotombomutora ndomudzosera. Ndomutora ndomudzosera. Nekuti mukwasha wanyautaura kuti indakanzwa kuti uyu akatotorwa nemumwe murume asogara naye. Ndo zvacho zvakaitika ipapo vanhu vakatokutanza ari kumurume ndikati kana ari kumurume inini handisumboziva noti hapana chandati ndaita ndawana noti ikoko ndotosvika iye kazhinji nomusvikira netuvana twacho twaanosiirwa tu. Ane nguva yakadi achigara achigara nemi kwamurimi. Akauya musi wa31 December akazotanga kushanda atwa ne 3 months kusvika nhasi. Ane 3 months ari kubasa kusvika nhasi. Ari kubasa asiri pamurume wake. Alright. Kupatsika dzechivanhu tinoti kudii kana munhu akunopinda basa. Uyu ane imba yake kawo. Handiti? Imba anayo. Anayo ka. Amen. Kuzvula munhu akagara here gore. Asiri mumba make. Inini ndakatarisirawo kuti pakauya mwana handiti. Ndandichitarisira kuti pamwe kuchatumawo munhu uzobvunza kuti ko mwana chichi. Mwana upi? Iye sekuya kwaakaita. Muzukuru wenyu kuti iye mwanasikana muroora vanoti vanga vari kumazoe ikoko pakauyawo musikana vanga varipo. Iye zvaakauya kwamuri akati akauya achiti ndauya kuzodii? Iye paakauya ndakamuti hausi kudzokera here akati mama kudzoka ndingadzoke hangu asi praise mhinduro dzavanondipindura kazhinji anorara kushamwari dzavo paunomubvunza unonzva kuti ukadiwa namama kazhinji mumba chaimu murume handitese handiwanze kumuwana ndikati iwo ndionozozvomba makaini mukwasha pano pandingafambe ndichiti mukwasha aurisangane nemwana. Kuimi pamukarega muroora achienda maiti ari kuenda ku? Pamusoro imama. Muroora akauya nditori kunondi ndakatanga kuuya. Muroora auya ndakatoenda ndikabvunza muroora tiri kuenda rini kumba. Zvikanzi ndichauya pamberi apo. December asere vangu vakafona vakataura kuti uyu muroora anga akaudzwa kuti aizodya Christmas kumasoro. Muroora inini haana kundiudza. Sere vakazofona vachiti ko iwe waregerei kuuya zvikanzi nemuroora ndashaya mari. Asi muroora ndandatompa mari yanga anayo ndichiti atenge hupfu haana kutenga. Sere vakashedzera kuti vanhu variko vane pfungwa here vakushayira $2 ekuti ukwire uye kuhoridi. Ndo pakazouya muroora musi weNew Year achiuya kuhoride kupi kwanga ashedzwa namai vake. Ndikabva ndazobvunza sisi vacho varipo apo. Ini ndiri kunzwa nemakuhwa kuti muroora wangu hasi kudzoka kumba chikonzero chii. Akati inini mama mashoko amuri kundibvunza asati asvika munzeve dzangu. Ndikabva ndazobvunza Sere munin'ina waSere ivava. Sere ndo mashoko andiri kunzwa asi munoziva zvazvinoita. Pfuma inouya pamberi apo nokuti izvozvo zvinhu zvakaoma. Mangwana mukwasha akafuma kanzi aita mari. Muchadzosa here mwana wenyu mumusha nokuti murume ane mari. Apa ndazanda yasobabata chazvezvo. Iwe yakasumukirei mumusha kudzokera kwamai vake uko? Mwana yakashedzwa namai vake. Imi makashedzerei mwana? Mwana December ndopandikati ngawe. Musa 31 haana kutombofuna ino ndakatoenda kumusha. Ndati makamushedzera kuti kudi iwe. Uya akauya ega musa 31. Iwe wakasumukira chii? Musa 24 ndopanda ndakati ngawe. Mira, iwe wakasumukira chii mumusha mako? Wakasumukira chii mumusha mako iwe? Ndasumuka nekuti
zvese zvaitika kuti kanyangwa wakapindura rafune mwana zvengonziwe ndokadzidzisa chakangoshaika chinengonziwewe nemurume wako wakangotora chinobvanzisa tombondudze izvo zvekuti mama ndwakakuroora ine hasi murume wako alright saka toti wakasumuka kubuda mumusha mune mhaka yekuti wainzi amai vako ndovakaudi ndovakaku amai amwene vako ndovakakuunza pano handitika saka wakamusumuka uchiti ndakuenda zvangu ndakudzokera kwaamai ndakauza kuti ndakuenda ndangona ndandiranyuye kuna mama kumazovi vati handikuperekedze pandisvitsa kurosa ukandipa dhora alright so zvekupana dhora zvazvambaza wakati ndakuenda kwaamai kwanga unotamba vhakacha here kana kuti makutoti inini pana wanga uri vhakacha ndopatiri kuda chiti kuti ndakaenda kunobvakacha imi munguna bvakacha kwegore here bvakacha kwegore ndopacho pandiri kupupura kuti ndakabvunza kuti kwa uchadzoka here sere wangu akatozombouya pane hanzvadzi dzangu bvakacha kwegore saka imi zvamukaona akupedza gore mwana uyu makati kudi abvakacha ipapo ndopandikuedza kupupura kuti akauya mwana auya kudaro sere vakauya vakandibvunza sere yatipinde mumba ndikati sere tingatoswera pina vatigarei pano kutaura musaite nhoroondo aiwa ndopacho vandonataura ndinofunga hanzvadzi dzangu ndo dzakazobvunza kuti sere zvinonakidza here kuti imi ndimi moda mwana uyu mwana asingadiwe nemurume avo vakati ndichanozvigadzirisa ndomurume waakabvunza nokuti uya angaudzawo sekura kuti nine murume handimuwane mumba ndondakavatibvunzai mwana kuti chii chikonzero muromo wakandiudza kuti ndizvo here ndopakapindura sekuru vake izvozvo mwana wenyu uyu munaye mumba handitika handiri kuti wagarisa wabvakacha kakugarisa makamubvunzaka ndo zvandakabvunza ndovhati izvo ndopakati mama handisi kuwana murume uko ndopandikati sekuru vacho bvunzaiwo mubvunzo kuti mwana akawirei fine mabvunza akutaura kuti murume handisi kumuwana mumba zvakadai zvakadai fine zvanaka alright next ndobvambazo saka maakureva pfuma ndopaakazoenda akati nini ndikunotora zvinhu ndikati aini nangu handisi kupakana mari yekunotora vandachifonera baba wake ndikati ndo zviri kutaura mwana wenyu kuti nini murume akati saka imimi manje hamuna nidhe kuti muchati asi ero nyakambotuma here munhu kuzotiwo muroora wangu ndauya ndagadzisa wogadzisa vana ndikati havana kubvira vatozombonditumirawo munhu kusvikira ndaona kuti mwana aidi washuwa nani naamwene vake saka nhasi muri kuda pfuma nekuti maane rekuti uyu aramba mukadzi wake ka ndipapo ndikangotiwega ndingopiwawo pfuma yangu semunhu wekuti mwana uyu hatisi kukwanisa kuchengeta tese ndingoregerwa ndirwa ndo zvimwe zvakanyanya kundirwadza ndakangoti regai ndichingonokwirawo dare ndione kubatsirikawo ni mwana uyo tingobatsiranawo sinzi hapana chatingowana ini kumashure ndakaruzawo mwana akaitwawo zvakaitwa akazopuwa mwana wake akatakurana naye ndobva ndaita mitoro miviri wangu neuyu hapana chandiri kuwanawo mwana ndosapota ndiri ndega ndiri kuona kuti panapa amwene baba wani wa uyu anodza tapiwa amai vatapiwa vakabatirira uyu vakabatirira uyo musikana uyu vachibatira mwana wavo nokuti vakagadzira mukana wekuti uyu aende kupa kupi ndizvoka nokuti muroora uyu mai ka muroora ndakazomuda turi adiwa nemwana wangu atodiwa nemwana wenyu ndio mati arega zvitoita vatotorana mbwana vadananaka ndakabva ndagamuchira ima matodanana muroora auya ima matodanana imi mambo ngangoti kudanana titatangana uya asati atombonana kwana achidzidza kucitrus ima vamadanana titagara taitodanana nemadanana zvenyu alright zvakanaka kosei murume uri nemukadzi wauri kuti iwewe handichikude iwewe nokuti uri mudzimai uri mukadzi wamai vangu murume waizobuda apa kunetsana ipana pekuti ini ndakatsura uyu uye aiti nini handikwanise kukuteerera ndanekuti hauna kana dhora raunondipa mari chese chinoitwa chinobviswa namama ndopa ndakamundisa keokureva kuti mama ndo murume wako here unoti nini hauzosvika iwe hausi kubvisa mari kana kuti mari yako ndeyembanje inini ndaienda kubasa muona mambo ini ndakaenda kubasa mari yangu yese ndaienda isiya yese pei yese kumba ndaisira iyeyo
ndiye munhu wandeipa mari. Ndakatumwa kana kunotakura kana zvinhu kurosa uko. Ndaiuya nemari yacho pakuenda kurosa kundaibhadharisa $15. Ndaiti $5 ndaitenga 2 liters efuel. $10 ndobva ndamupa. Iwe unongoshanda nemotikari? Nemotikari. Uchikaira? All right, okay, fine. $10 yacho ndaimupa. Saka uyu sei ari kuramba kuti handisi kuriitirwa? Aiwa, nyaya iripo apa, iripo nyaya yekugadzira iyi. Iyi nyaya ndeyekugadzira nekuti kubva zvese ari kutaura kuti hanzi ndakapiwa $1 ndezvekunyepa zvese. Hapana chokwadi. Mudzimai wangu ndongofunga kubva pekutanga kubva tichigarisana. Chese chaiti chaitika chandendati ndaona nyange ndachiona nemaziso. Hapana paimbofa akachihwitinesera kana kumbochipupura zvechokwadi kuti chinhu chokwadi chaitika. Chaingoramba kubva nekutanga. Kana iwona mai vacho vari kuramba zora ndabuda nauyu achinzi atizira. Vakandifonera Magwesha. Vakati iwewe watizisa mwana wangu. Chese chinenge chanzi chaitika ikoko iwo ndo uchaona zvekuita nemwana uyu. Tichienda tese tisati tatombosvika kumba tiri munzira. Takawirirana zvatakawirirana takaenda nemwana uyu. Kubva pese nyange painzi uyu ari kumba kwavo ari mimba wende. Vaizonditambira sei ndichiuya vachinditi mukwati. Kana tanga tisina zvinhu zvatakaita tisina kuwirirana. All right. Sorry. All right. Muri kudanana here? Ini mudzimai wangu ndomuda. Iwe mudzimai uri kuda here murume wangu? Good, fine. Imuri kuda pfuma yenyu? Kwadi. List, tipe list. Pare munhu ane list. Manepepa vane mapepa atamirira pabasa. Pai vanhu vakuru kuti vatarise list. Wakungabvise chi? Angabvise chi chekutanga? $30 $30 chete. Chete. Kurumbidzai varume. Hazvisi kuoneka. Kumara mwana. Kumara mwana kuti kumara mwana kutora mwana wake. Kuzotora mwana wake. Tatitambidzwa pabhazi kubva kunomusha kuna baba wacho. Aiwa kuna vaningi vababa. Baba wake atatwa ningu. Atobva kumusha kuna ningi na baba wao. Fuma. 6,100. 6,100. 6,100. Suti ya baba. Shangu. Shangu saizvi. Ngowani. Masocks. 150. Meters zvakanaka. Taking and 60 so you sawa. Then 350 kubanzi tsangu kuti 350 ndibani sawa. Fuma Ndaziyana zaidi. Papfuma pamuri kuti chiko 6,000 kana kuti 1,000?
kana kuti 61 600 tafana ikoma. Oh, 600. Ikoma. Ndisaipa. Ikoma. Right, pano manyora rusambo, manyora kuti tsambo, zvakasiyana zvinhu zviri kana chimwe chete. Munenge na baba achanenge achiri mudiki pakunyora noti ndakazongwafona kuti kunodiwa bepa list kuenda nazvo kupiko saka ndopa wangu kutumira pabhazi vangu ndipawo mapepa eri maviri. Beside chimwe chete beside. Makesi akamira zvakamira cooking oil, kesi yacho, flour kesi, sugar kesi, powder milk kesi, beer kesi, drink kesi. Kana ningi atezvara imimi ndimana atezvara munochajaira kuti uda chakati nechakati kana kuti mukwasha anongoita madanha ake pagrocery. Mukwasha anoita madanha ake hautochajai kuti ndikuda chakati aiwa kana mukwasha anoita madanha ake iye pache zvake. Saka kuzomuti ndoda kesi aiwa hazvidzarwo. Mukwasha anouya achiona kuti ndiri kuenda kwaatezvara akabatawo zvinoremerera handiti achiona kuti ndiri kunoita occasion yangu yandiri kunoita. Saka zvemakesi izvi aiwa inongonzi grocery chete. Mukwasha otiziva zvaanouya pamwe anoda kuigira mutumbi wenguruve regai aite madanha ake iye pache zvake aite zvaanoita handiti kamai ungu right. Chidaidzirai pana kuona kuti ndezvipi zvinhu. Right. Chiri kudiwa chokutanga wada masungiro nokuti masungiro anga asina kubhabhisa mbudzi mbiri tiki correct nejera rekumbezi racho. Then kurumidzai uya une bepa yangu yari true kudaro mapepe pana mapraise iri riri kuno kasi gaikuta iri 600 rather than 350. andina pia kunyorera unozokupirwa yemoya musha ndizo moya musha right dina be mozo ndipa iro iri kati ndozokopa kwa usambo 600 gadzira kurya famidzana nyava ndivane rimwe rapirisa right usambo 600 right wobva ipapo utenda vari kuti masuto ya baba neamai zvatokwana zvataura right tienda jagi vari kuti majagi mairi here amena kuti badza 150 ndechi mushonga badzachi 100 mushonga 150 then makandinzo dare rikuirana zvezve 150 kare yainzi mbudzi yemushonga ameno mazuva ano yakunzi mari yemushonga badza 150 kana yakabvira iri mbudzi aitongoti mbudzi yemushonga mbudzi apa chinyora kuti imbudzi yemushonga ipapa isai level yatinochaja muno muisusu pambudzi yemushonga $45 makandinzwa 125 chichuru chababa 20 matekenya ndebvu 60 anzi chioneso chababa ndichipi $2 $200 $2 chozo chigrazi
It's okay. It's okay. Naro dzababa. Chii icho naro dzababa. Naro chi? Unobva kupe bate Madhareni. Nemadharoni. Vakudharoni hapana yari pano. Ngatibatsiri pano. Naro. Ndimuro dharoni kai. Naro dzababa. Naro dzababa. Zvinoreve chi? Aiwa regai zvakadaro. Ndezvomusha mavo izvo. $70. Dombo anozoningirika. $70. Damage rawo $350. Damages moya musha. Mwana akanoiswa kwa ukoko. Uyu akatora mukuru mwana akanotora mukadzi. Saka moya musha. Fine. Tapera. 5. I think zvanaka. Mwarizwa mukwasha. Kumara. Yatabvunza paya kuti kumara kuita sei. Tipindira mai. Bose vanga vatanzi kutora mwana wavo kuti atore mwana wake. Saka imari yepfuma. Zvinoda. Mwana kutora mwana wake achigara. Pamusoro ima. Pamusoro. Tara mwana mai. Hanzi kumara. Kutara. Mwana kwese kutara. Ndizvo kutara. Kwasha. Anoya mwana wemukomana nditi. Musikana. Anoya nesheshe yake. Netswanda yake yeupfu. Ngotora mwana kwete izvozvo zvamutaura izvi. Zvakamonga. Kunonzi kutara. Kutara. Kuti apa aita uyu mwana wechinofanira ngoita zvekukasika noda kuti pandakavaudza ndikunodiwa mapepa. Izwi rekuti kutara mwana wekutanga anonotarwa zvichibva kumukwasha. Kuno handi mwana uyu munomutora moita kumasungiro. Ogara kwambuya kawo. Musha kwake. Obatsirwa kusununguka ikoko. Shoko rozobva uko. Richienda kumukwasha uko kuti kuno kwaita zvakanaka kwaita mwana. Handiti? Kogarwa unenge mwedzi kana mwedzi miviri ari kokoko. Mwana kana adonha ari kuvhute. Chichozoitika. Mukwasha anenge akutuma hanzvadzi dzake vana atete. Vakatakura tswanda yehufu wakadzurwa. Nesheshe. Yavanoenda nayo kupi? Ukoko. Kana vasvika manje uko kune mwana kwaberekwa mwana uko vanondoka nekamari kavainako. Vosoti tauya kuzotara mwana. Kuti mwana takuya kuzotora mwana muri yedu. Kweitwa mabikoko. Sadza rodyiwa, huku youraiwa. Zvoita zvakanaka uko. Kana muroora akazvigadzirira nguva yekuti akutakura akuda kuenda nawo anobva atoenda. Asi mumuzana kuti aiwa tichatevera. Mushure menguva diki iye uyu musikana uyu anouya nevakoma vake kana atete vake uya kuzosiyiwa kupi? Kumurume wake. Hane mabona? Izvozvo zvakawanda ndakutokudzidzisaiwo zvenyu. Zvine chishona chakawanda. Mazviona ka? Hatiti mwana asunungukwa. Kwagarwa mwedzi mukani inenge mwedzi kana mwedzi miviri hatiti ka? Pane chishona chakawanda apa. Inyaya inzira yekuti murume nemudzimai varege kurumbidza kuti sei kusangana. Vakasangana panoberekwa futi mwana chiri chechechi. Ari pano. Saka kumbovamisa ari kupi? Vari kokoko ozoya ozoshonongorwa. Pamusoro imama. Pane imwe nyaya ndoda kubvunza. Amwe asere vangu vakaudza mwana wavo vakatifonera amwene wako mazoya ndaishandira kuJubu. Uri kudiwa kumusha musi wa5. Muroora ndobva andifonera akati mama ndanzi ndiri kudiwa kumusha musi wa5. Ndoda kuziva kuti zviriko here kumutemo. Muroora akatorwa zveshuwa ndakabva kuJubu ndo panguva ndaitsvaga mari. Ndichida kuti ndinobvisa zvinhu zvokusungira.
zveshuwa ndakabva ndadzoka ndobva ndasvika kumba muroora achindudza ndonhawiri panzi wada kunova kwamakuva asi chakandinetsa muroora wangu akaenda ari mumwe chete kunovaka makuva. Aenda muroora wangu akaita 3 months ariko ndichifona ndikabvunza panhau iri kutaura kunzi ana sekuru vakazobvunza ndopa ndakazoaita 3 months ariko ndikabva ndafona sere muroora wangu mazuva awanda musukuru wangu ndaakumuda makuva acho nanhasi here zvikanzi hameno ikoko ndobva ndati kana pari iri nhau yemari ndomubhadhara pay forward zvikanzi mabhazi ekwedu abvume pay forward ndikati saka ndodii zvikanzi habeno saka muti anodzoka nei asina mari yebhasi. Ndofunga ndagara kudaro mwana wasisiwawo ndopa akabva arwara ndobva vazondifonera zvikanzi bvunzai mubvunzo wenyu amai itai pamubvunzo wenyu toda kuti tifambe nenguva. Alright. Ndopa wakabva waita sei zvinoita here kuti ivo vatore mwana wongoti iwo uya musi wakati vasina kukumbirawo kwandiri kana kumurume wake ende achibuda achienda murume haana kumuoneka akanoita 3 months asipo azodzoka ndopakanzi mukwasha haana kuyazomhoresa mudzimai wake. Alright, zvakanaka. Now zvinoita here kuti mwana angodaidzwa kuuya kumusha kwake kudzoka kumusha kwake? Hazviite? Vanokumbira tsika dzakandakaziva kuti vanotokumbira kuti tikumbodawo muroora wenyu kuti amboya kupi kumusha. Handirika kana aenda kumusha uko vamwe vanobva vabata mwana wavo kunonzi kubata vakuda pfuma hani mapona vanobva vabata toda kuona kuti andise musi wano yauzobvunza kuti ko mudzimai wangu tobva tati tikuda chi toda pfuma yedu hani mona wozonzi muroora akabatwa kana kuti mudzimai waninga akabatwa nevabereki vake izvo zvinoitika izvozvo asi tsika dzakananidzo kuti vanokumbira kuti takudawo mwana wedu kuti amboya kunoku atete havasi kunzwa zvakanaka umwenda kweobva atobatwa hani mona ndonyaya iripo hazvisi pamutemo kungonyepera kungodaidza usina kutaura kumukwasha kuti tikudo chi tikudo mwana kuti amboya kuno asi ndo zvakaitika vakasenzesa chitsotsi ndobva vadaro mbomirai toda kupedza nyaya toda kupedza nyaya isu tatopedza makuti zosamudare tatopedza nyaya yepfuma pane chimwe hatingagone kuramba chienda mberi iwo pane chauda kutaura iwo aida kubvunza paya papo akashedzwa pacho kuti sekuti vabuda nini handina kuudzwa ndezvo zvinozoita here kuti hama dzemudzimai dzekuti kana dzakandiona panzi dzokwanisa kana kungondirova aiwa unorwerwe miningi muriona nyaya iri panapa ava amai ava nemhuri yekuku hasi kudzosa zvedu rivhesi asi toda kuudzai kuti mune mhosva imimi kumukwasha wenyu nokuti pamutemo kana munhu ane imba yake haugoni kuchengeta mudzimai womunhu kwenguva yakareba kwegore kana mwedzi 3 chai munenge muchimuchengetera kuti aita sei uyu mukwasha wacho mune muchimuti anoita sei iye mudzimai wacho muri kumuchengetera ani? Pindurai kurumbidzai. Inini handina kukwanisa kuda kuchengeta nokuti aseri wangu ava vana vaigara vari vega aseri wangu hawanzogara kumusha vakatororwa vanogara nemurume wako nokumusha saka pavakauya inini handakamirirawo semwana akandudza chichemo ivo vakandibvunza ndakavaudza kuti zvinotoda chindipa wakapindwa nanabhudhu vangu seri zvinonakidza here kuti mimi ndimoda mwana asingadiwe mumba ndiwo pake ipapo nekuti mwana ngangori chidwa neamweni zvakanaka tatenda kana modzoka kumba imimi mwana wenyu uyu ari kutaura mashoko kumudzimai wake kuti iwewe uri mudzimai waamai mazvizwaka izvozvo ngazviperi mazvizwaka ngazviperi izvozvo nokuti havari kubudisa shoko rekuti zvinonakidza here kuti mwana wedu anzi iye uri mudzimai wani waamai uye ari kuzviburitsa mumba make kana vanetsana mazvizwaka takunobvisa pfuma iyi takuda kuti vanhu vabatsirwe kuvaka imba mazvizwa nokuti vataura kuti varudanana vana tezvara musashore nekutuka mukwasha wenyu
ndizvo kana kutyizira kuti tinokurova varipo here vatezva zvacho pana hapana munonovataurira kuti aiwa remekedzai mukwasha pakutuko hapana suti iye ndiye asingaonekwa ndiri kurayira chete inini ndiri kurayira akataurirawo kwandiri pavanosangana navo mune muripo here ndindowanzogarako pavanosangana naye mune muripo here ini kwanzi ndidaituka hatina kuti imimi uyu ari kuti vana tezvara uyu ari kuti vana tezvara uyu totenda muno vataura kuti kwete remekedzai chi mukwasha wenyu totenda imba ngaibasidzwe kuvakwa iyi mazvizwa ka right fine tapedzi